zvino panozadzanyi moyo wangu. Uyani zadzanyi Jesu nemudza wenyu. Uyani wozvino panozadzanyi moyo wangu. Munokwanisa kuzadza mweya vesevo vangu, asi ndinokudai mwikuzadza moyo wangu. Uyani zadzanyi Jesu nemudza wenyu. Uyani wozvino panozadzanyi moyo wangu. Uyani mundichenure nyara dzamoyo wangu. Zvino muri kuitawo kuzadza moyo wangu. Uyani zadzanyi Jesu nemudza wenyu. Uyani wozvino panozadzanyi moyo wangu. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Kana uchiverenga mukati mebhaibheri, muranda waJehovha anosvika umwe musi pakubvunza zvikanzi, zvino mucharamba mune mifungo miviri kusvika riniko? Kana Jehovha ari Mwari, muteerei. So by the end of the day, mukati mezuva ranhasi, kune vechidiki vatiri kutaura tese, tichitaura nyaya tichiwirirana, ndoda kuti mukati mezuva ranhasi, kana Jehovha akutendera, kana wawanirwa nyasha, imbogarawo pasi umake a decision. Hazvibetsere kuteerera without taking action. Hazvibatsire kuziva kuti warasika and continue in that direction. Hazvibatsire kuziva kuti chinhu ichi handichada woramba wakagarapo seunoda. Hazvibatsire kuziva kuti rwendo urwu handicharwudi woramba uri marwuri. Hazvibatsire kuziva kuti munhu uyu handichada woramba uchifambidzana naye. Ishu iri panapa mibvunzo uyu ndaurambe uri mamuri wekuti mucharamba mune mifungo miviri kusvika riniko? Ucharamba uri pakati nepakati kusvika riniko? Ucharamba usingarane upenyu hwako sezvaunoda kusvika riniko? Ucharamba uri passenger mubhazi iri kusvika riniko? Ucharamba usina freedom of conscience kusvika riniko? Ucharamba uchingosarudzirwa kusvika riniko? Ucharamba uchichengeta maprisoners in this ship of yours kusvika riniko? Ucharamba uchinzwisisa kusvika riniko? And until when are you going to excuse weakness? Saka mukati mezuva ranhasi, we want to be bold, we want to be firm, we want to make decisions, and we are going to make decisions dziri bold and dziri firm. Ende mukati mezuva ranhasi, ndoda kuti tiisirane pachena chinhu ichi, kuti pamibvunzo yenyu iri panapa yese yamandibvunza, hatisi kuda kufunga nemwoyo. Mwoyo tichausendesa basa rawo iro rekupamba ropa, asi kana tichifunga tinofunga nepfungwa. And I want to be clear with you, at times we have to be ruthless if we are to get somewhere. We have to be ruthless if you are to be morally correct. If you have to be ruthless if you are to make the right decisions. You have to be ruthless if you are to get there. You have to be ruthless if you are to free yourself.
at times you need to be ruthless. Ende tikataura nenyaya yekuve ruthless, hatitauri nenyaya yeutsinye, tiri kutaura nenyaya yekuti no matter what comes, this is exactly what is going to happen. Ngativei nenguva yekunamata. Baba vedu namuponesi musiki wedenga nepasi, ndoda kukutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerukudzo nekuti ndimi. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Panapa nhasi unoyu ndoda kuti patiri kudhiskasa ndanjiverenga mubvunzo uri panapa. Pandauverenga ndokubva ndaona kuti ndinofanirwa kuusanganisa nevhesi yandoda kukuverengerai. Mubvunzo uyu uri kubvunzwa nemwanasikana ane mukomana wake wadanana kwemakore mazhinji. Mukudanana kwese kwavaita musikana haachadi, but mukomana uyu akamuvimbisa kuti anozvisungirira because upenyu according kumukomana, as long as relationship isisipo haasisina chikonzero chekurarama. Upenyu hwake hwakazemberana nerelationship to the extent yekuti izvo anything else hachichakwanisi kumuita kuti ararame. Saka nekudaro musikanawo haadi kuti mukomana afe arimo murelationship kuti suicide inofanirwa kuitika isaitike. Ndofunga iko nezvakumuremerawo. Saka akubvunza mubvunzo wekuti izvo oita sei. Saka tisati tataura, regai nditange ndaverenga vhesi yandoda kuverenga iri mukati mebhuku raJoshua chapter 9. Ndiri kuverenga pavhesi ya3 kusvika pavhesi ya5. Rinoti, and when the inhabitants of Gibeon heard that Joshua had done unto Jericho and to Ai, they did work willily and went and made as if they had been ambassadors, and took old sacks upon their asses, number 1, and wine bottles old and rent, and bound up, and old shoes and clouted upon their feet, and old garments upon them, and all the bread of their provision was dry and moldy. Verse 8 and 9. And they said unto Joshua, we are thy servants. And Joshua said unto them, who are ye, and from where came ye? And they said unto him, from very far country thy servants are come, because of the name of the Lord thy God. For we have heard the fame of him and all that he did in Egypt. Panapa, Bible riri kutaura panapa, richitaura nenyaya yema inhabitants eGibeon. Zvavakaita ndezvekuti vana veIsraeri, remember, pavakanga vaakupinda mukati menyika yeCanaan, zvikanzi vakadestroya maguta. Vana Ai vakadestroya maguta, vana Jericho. Zvikanzi vana veGibeon ndomba vazvinzwa, ndomba vaona kuti panapa taakupinda pataiti. Marwiro anoita vanhu ava hatimire, mafambiro ari kuita hondo hatimire, maperero ari kuita maguta hatimire, marwisirwo ari kuitwa vanhu vari strong hatimire. Zvikanzi toita seiko? Zvikanzi vanhu ava vakanga vari maneighbor emaIsraelites. Vari maneighbor kudaro, vakati regai tivatambe chitsotsi. Ndokubva vatora masaga zviri kutaurwa panapa kuti vakatora mbatya dzakabvaruka, mawine sacks avo akabvaruka, masandals avo akabvaruka, ndokutora nechingwa chakaora. Saka pavakasvika pana Joshua, vasvika pana Joshua, vanoti izvo kuna Joshua, Joshua, look here, isusu tauya kuzoita chibvumirano newe. Zvikanzi naJoshua, ndoziva seiko kuti ndimi vanani uye kuti munobvepi? Zvairehwa naJoshua ndezvekuti vanhu vese vari munomu ndiri kufanirwa kuvaparadza, because nyika ino ndeyedu. Ndakanzi naMwari instruction yandakapiwa ndeyekuti handina wandinofanirwa kusiya. Zvikanzi nevarume ava manje, zvikanzi aiwaka, isusu hatisi vemudhuze, evidence tinadzo, maV11 tinawo, tarisa tutori nechingwa ichi tabva nacho chiri fresh, chatoora. Bhutsu idzi dzanga dzichiri right, dzadobvaruka. Mawine sacks atina wayo anga ari manyowani, hakuchisina.
So by the end of the day ndo evidence dzatinadzo dzekuti tabva kure. Zvikanzi zvachidaro, zvikanzi izvo vana veIsraeri pane kuti vabvunze Mwari kuti izvo chinhu ichi chakamira sei, zvikanzi ndomubva vainspecta mawine stakes vakaona zvechokwadi asakara, vakatesta chingwa vakaona zvechokwadi chaora. Vapedza kudaro ndokumva vave convinced kuti vanhu ava vabve kure. Zvikanzi but vakazorealiza later kuti tanyengerwa why mushure mekunge vaita chibvumirano. But unfortunately chibvumirano chavakanga vaita chakanga chisiri reversible. They had bound themselves for life nekuti vakachitwa. The fact yekuti achitwa yakanga yaa imwe nyaya. Ishu iri panapa yakafanana nekuda izvi yekuti wogara pasi nemusikana wako mobvunzana iwewe nemusikana kuti iwewe inini handidi kuroora munhu asiri mhandara. Musikana wako omva akudza kuti ndiri mhandara, omva mawirirana, omva waenda unobvisa chipo pfuma, wapedza kubvisa pfuma momva machata moenda kuhoneymoon. Wakuhoneymoon wodiscover kuti haisi mhandara. Apa ishu iripo ndeyekuti izvo muchato watosainwa atove mukadzi wako. By the end of the day hauchadzokera mumwoyo unenge uchiziva I have been fooled, but the commitment has been made. This is exactly what happened here. The commitment was made. Why? Because people were assessing zvinhu zvakanga singafanirwi kuassesswa, and they allowed themselves kuti vatarise kuside, and they did not face reality. And because of that they concentrated too much on things that they were not supposed to concentrate on. Zvadaro handisi kuti inini vanhu ngavanyengere vanhu kuti ndiri zvandiri siri iye ari zvaari. Ndiri kungopa seexample yekuti zvinhu zvanga zvakazembera pane zvakanga zvaudzwa munhu. So by the end of the day issue iri panapa ndeyekuti people concentrated on things that they were not supposed to concentrate on. Vakakanganwa kudhila nezvinhu zvavakanga vachifanirwa kudhila nazvo. Saka mune izvozvo mumind ndakuda kuti tidzoke panapa tidiscuss nyaya iri panapa. Ndoda kuti nditange ndakuudza mwanangu panyaya iyi usaseenzese brain dzekukwekwe. Kana ndichiti usaseenzese brain dzekukwekwe, ndiri kurangarira rimwe gore ndakabva kukwekwe ende ndichibva kukwekwe ndiri muna Samora ndakubva kumasasa kunodropa munhu wandandinaye kwakwa kumanheru kuma9 10 ndobva ndasangana neumwe mwana wechisikana mudiki akatakura umbrella. Kwakanga kusiri kunaya, yanga isiri nguva yemvura, and kwakanga kusiri kupisa nekuti akanga ari manheru. But what I know is akanga akatakura umbrella. Saka akatakura umbrella kudaro ndokumva ndamira ndikati uri kuitei panapa usiku. Zvikanzi izvo ndomva handitsanangurira nyaya yake yakanga yakanyatsorongeka. Ndabva kumarondera ari masikati zvaitsanangura why akanga akatakura umbrella. Zvikanzi saka ndiri kuenda kuchinhoi because mai vangu vari kurwara. Saka hapana umwe munhu ariko kunze kwangu. Saka achitaura nyaya yake ini ndomva ndashandisa brain dzangu dzekukwekwe, ndomva ndamunzwira tsitsi. Ndakangofunga kuti munhu wechisikana angafambe sei usiku nekuti kwedu kune makorokoza. Toziva kuti anogona kurepwa nemakorokoza. Saka ndomva ndamuti chipinda ndoenda newe kuGreencroft ndonokusiya wakwira kombi yekuenda kuchinhoi. Chinhu chakaitika ndasvikako ndechichi ndechekuti ini ndinda mushishi rekumisa mota, iye akagara paboneti. Unoziva ukamisa mota haimiririka pawaimisira, inogona unomira 20 or 100 meters away. Ndomhanya ndonobvunza nekuasesa kuti vanhu varimo vakamira sei kuitira kuti uyo ari kuenda kuchinhoi ainde. Ndozodzoka ikoko achindibvunza kuti zvanzii. Saka pandakanga ndichiita processi zvakandinetsa kuti munhu anoda kufamba rwendo ndiye asiri kumhanyira mota. Inini panapa ndini ndoswera ndichimhanyira mota, nyamba muridzi werwendo aripo. Ende chinhu chakanga chiripo nyamba munhu uyu wandaimhanyisira mota uyu haana kwaakanga achienda. Pandandatomutora papari pabasa pake kwandakanga ndichienda ndokwaakanga achitoda kuenda. Akanga atosvika kwaaranga ane custom. Ini ndiri kumisa mota ndichimisira munhu asina kwaarikuda kuenda. Ndiri busy kumhanya neconcern newari, worried over person, someone who is not worried about anything. Saka zvachidaro ndopandakaona kuti brain dzangu dzandiri kuseenzesa panapa handidzo dziri kudiwa. Munhu unoyo ari kundidistract, iye ari kuziva zviripo, nechemumwoyo ari kutoseka.
nyamba inini ndini munhu ari kuisa effort pazvinhu zvisiri kuda effort. Ndo number 1 iri panapa. Ndeyekuti panapa iwe uri kuti mune relationship, panapa uri kuti iwe uri mucourtship, panapa uri kuti uri kudata this young man, and this young man pauri kumudata, there is nothing that you are seeing, there is nothing that you are considering, you are not even planning ramangwana. Hamusi kuona kuti anoite here kana kuti haaite. In fact wakatozviona kuti haaite ndosaka usiri kumuda. But iko zvino izvi, instead of concentrating on the happiness yamangwana, wakuconcentrata nesuicide, wakuconcentrata nerepatriation yemunhu, wakuconcentrata nekuti munhu anorehabilitatwa sei. By the end of the day, this relationship of yours has ceased to be what it is supposed to be. Uri kufunga nemoyo pasiri kudiwa kufunga nemoyo. Panapa paroda kufunga nepfungwa. Issue iri panapa ndeyekuti vanhu havarovorwe kana kuti vanhu havaroorwe nemunhu kuti asakomite suicide. Munhu aroorwe nemunhu nekuti arikuda kuzvisungirira. Munhu aroorwe nemunhu nekuti ane masuicidal tendencies. Kuve nemasuicidal tendencies chirwere chinoda chiremba. Kuve nemasuicidal tendencies chirwere chinofanirwa kurapwa. Ende pari panyaya yekurapwa, it has nothing to do with you. This is a family affair. Ivo semhuri vanofanirwa kugara pasi voona kuti murwere wavo vanomurapisa kupi. Asi marriage hairape type yechirwere ichi. So by the end of the day, this is what my advice is. Rega vanoda kuzvisungirira vasuzvisungirire. It is not your problem. Ende ndoziva kuti panapa uri kutaura kuti vanhu vari kuchechi, ndangave madzimai edhoka ndiziva kuti vanhu vacho ndivanani, vari kukuudza kuti izvo you must consider pamusana pekuti izvo munhu akazvisungirira ropa rake riri pamusoro pako. Kana ndichida kukuudza chokwadi, reuyu harizi pamusoro pako, riri pamusoro pake. So by the end of the day, you must do what pleases you. Haikona kuchengeta munhu pamusana pekuti ari kukuthreatena. Haikona kuchengeta munhu pamusana pekuti iye ari kuona ramangwana risina kumira zvakanaka. Haikona kuchengeta munhu pamusana pekuti ari kuti upenyu hwake ndiwe. Bhaibheri rinotoisa pachena kuti usave nevamwe vaMwari kunze kwangu. Saka by the end of the day, uyu mukomana wauri kudhila nayoyu anoworshipa maidols, ane vamwe vaMwari kunze kwaMwari. Zvokuti by the end of the day, life is not worth living kana iwe usipo. Ende iwewe haikona kutendera munhu kuti akunamate. Famba rwendo rwako wakasununguka. Usacheuke, usatarise kuside. Let everything that will happen. It has nothing to do with you. Make your own decisions. Ende kuvafana ndoda kukudzai ndezvekuti izvo mai vangu vaigara vachinamata, kana vachinamata mazivese vainamata vachiti izvo Mwari toda kukutendai nekuti matichengeta. Tinokumbira kuti dei mungatigadzirisa upenyu hwedu tisati tapinda muvhu rinotonhora. Zvaingorehwa namai pavaiti muvhu rinotonhora, vaireva kuti kana wachinge wapinda muvhu, there are no decisions to make. So by the end of the day, ndoda kukutaurira chinhu ichi ndechekuti izvo usafunge kuti kana uchinge wafa you will achieve anything. Usafunge kuti kana uchinge wafa people will miss you forever. Usafunge kuti kana uchinge wafa matears achaerera nekusingaperi. Usafunge kuti kana uchinge wafa vanhu vachamira kudya sadza. Ndinofarira umwe munyori anonyora anoti izvo aimboone pfungwa dzakafanana nedzawo nadzo dzekuti the world cannot move without him. Paakazoona chiremba wemusoro akanomudza akati izvo ndoda kuti umuke uende kumakuva. Kana uchinge wasvika kumakuva uone matombstones ese nevanhu vese vakafa vari kumakuva. Uzviudze every day paunosvika kumakuva kuti these people who are sleeping in these graves once thought the world will not move without them, but it still continues even without them. The same applies to you young men. Ndeyekuti even if you commit suicide, never think the world will cease to be what it is. Usafunge kuti vanoridza mabhende vachamira. Usafunge kuti vanoita mapati vachamira. Usafunge kuti vanotamba bhora vachamira. Uchafunga kuti Manchester isarega kuve Manchester. Usafunga kuti Liverpool icharega kuve Liverpool. Why? Pamusana pekuti iwewe wafa uri mukati meguva. If you decide to die, wafa mufiro webenzi. Ndo zvinotaurwa neBible. Why? Wafa nguva yako isati yakwana. Saka hatidi kuti ti encourage kuti tifunge mafungiro iwayo ekuti we can threaten people into marriage. No, we don't threaten people into marriage. Marriage is supposed to be an institution inopindwa nevanhu pfungwa dzavo dzakazorora uye vane ramangwana mukati memoyo. Ndozoda kuunza vamwe vangu kusaidi uku isu maelder nenhengo dzechechi nemadhikoni, musafambe muchinyepera vana kuti vapinde mumichato semapanado ekuti vaite kuti vanhu vave right ivo vasiri right. Musati vana vaadhimite varwere vekuti vanonogara navo vari kuda psychiatric attention mofunga kuti marriage is going to sort this thing out. Regai vanorapiswa varapise. Be honest,
be sober muchitaura panyaya idzi, kwete kuti mwana avhure rehabilitation center paanga achifanirwa kuvhura, paanga achifanirwa kupinda mukati memuchato mutsvene. Ndofunga yafai. Uyoyo ari panapa ane mukomana wake anoronga namai vake, zvokuti izvo kana ane chaari kuda anonoronga namai vake kuti ndaakuda kuzoita engagement, ari kuronga namai vake. Saka what is happening ndezvekuti izvo mai vemusikana ndo vaakurana relationship. Musikana anotozongonzwa namai vake kuti either 10 left kana kuti 10 right. Musikana akati izvo handizvifarire, anozongonzwa mai vake kumudza kuti izvozvo ndozvaanofarira. Ndo nyaya iri panapa. Saka akubvunza kuti izvo ndoita sei, ende reason yake iri pachena, haadi kuve netension namai vake. Mukomana akaudzwa anonyatsoziva position yemusikana, asi mai ndivo vaakupinda mudhiriri. Saka advice yandiri kupa panapa ndiri kupa kumwanasikana wangu, handisi kupa kumukomana. Mai vako nemukomana wako vape space, rega vaite zvavari kuita, varonge marongero avo. Zvakafanana nekuti mwanangu tomboti uri mukomana opinda mubarbershop uchida kuenda kunogerwa una mai vako, iwewe wave munhu abva zera ari kumeka madecisions ake, ndiwe uda kubhadhara bhabha. Wasvika paya ona bhabha ari busy kuronga namai vako, vari kutotaurirana kuti unofanirwa kuiswa karaini panapa, unofanirwa kugerwa so, unofanirwa kudai, iwe wakangogara urimo. Chandoda kukuudza ndechekuti ukaona vanhu vachidhiskasa kudaro, usapinde panyaya iyoyo, unokonzera unnecessary tension. Usapinde panyaya iyoyo, unogona kupedzisira makupuputirana unnecessary. Kana une foni, itoenda zvako pafoni pako utange kutsvaga umwe bhabha. Rega uyu bhabha varonge zvavari kuronga namai vako. Kana ukangoona chete vakangoti tarisei kusaidi, iwe mbva wabuda nemusoro wako, nekuti musoro unoda kugerwa ndewako, uye musoro uri kubhadhara bhabha ndewako, uye chikwama chiri kubhadhara bhabha ndechako. Saka kana vatarisa kusaidi, obuda oenda onotsvaga kukugerwa. Vachazoziva kuti kana uri bhabha uri serious nekuita mari, kana uri bhabha uri serious nekugara vanhu, unofanirwa kurecognize kuti client yako ndeipi. Usazvinetseni namai vako, don't put pressure, don't create a martyr out of self. Usafe nezvinhu zvisiri izvo. By the end of the day, just use your common sense and know where you are going. Achazozviziva ramangwana kuti mai havasiri vaida kuroorwa. Achazozviziva ramangwana kuti mai havasiri vari kutsvaga murume. Ende panapa chandoda kuburitsirana pachena ndechekuti isu sevabereki takagara uko. Bhaibheri rinoisa pachena kuti kudza baba vako namai vako. But Bhaibheri rinoisa pachena kuti isusu ngatiregei kuvarwadzisa. Ndo number 1. Number 2, uye Bhaibheri zvakatinakira kuti tive involved mumarelationship evana vedu. But harina kuti tivaitire machoices. Basa remubereki ndere kudai. Tomboti pamba penyu makawirirana kuti tinomwa masoft drink. Masoft drink munoziva kuti kune spaleta orange, kune cream soda, kune fanta, kune whatever zviriko. Ishu iri panapa ndeyekuti munowirirana kuti tinomwa masoft drink, asi zviri kumumwe kuti ndinoda pineapple here, zviri kumumwe kuti ndoda cream soda here, zviri kumumwe kuti ndoda stone here, zviri kumumwe kuti ndoda cascade here. But problem yakutonetsa panapa ndeyekuti mawirirana kuti tinomwa panapa masoft drink. Munhu akuda kunotora soft drink yaanoda, imi mamuchada makuda kumutsvadzigira koko. Koko hai iri kutaura handisiriyo yandinoda, imi muri kumumanikidza kuti iyoyo koko ndo yakakunakira, asi makambowirirana kuti masoft drink. I want to be honest with you. What must be instilled in our children is the principle. The principle to choose right. The principle to make right decision. The principle to choose the correct partner. But by the end of the day, kwete kumba mafamba mchivataura kuti iyi ndo size yako, iyi hai size yako, iyi inokwana, iyi haikwane. Handipo patinofanirwa kupinda. Ndiri kungokupaiwo advice kuti musazodisappointika. Remember, it's your child who is getting married. All we can do is to support you to make the right and correct decision. Ende ndoda kudzoka kwauri mwanasikana wangu, ndepekuti izvo haisi disrespect kusarudza zvaunoda, haisi disrespect kusarudza waunoda, haisi disrespect kuroorwa newaunoda, as long as you are not offending God. Where God is not offended, the
parent has no right to be offended. I repeat, where God is not offended, the parent is no right to be offended. It does not work like when my parent is offended, therefore God is offended. No, when God gets offended, then the parent should also get offended. So that is the basics that you should need to use when you are making this decision. Uyu ari panapa uyu yake yakangoda kufanana neumwe ambobvunza apa ane waanodanana naye hanzi munhu wacho inherera ndini ndinomupa support and by the end of the day zviri kumunetsa zvinomurwadza kuti amurambe. Amen. Mubvunzo wandingangobvunza ndekuti zvinonherera unodzipedzere because neniwo nditori nherera mbuya machando vakafa vamachando vakafa saka hameno kuti kana uriwo mafungiro aunoita uchaita sei nesu because titoriwo mukiu yenherera dzauri kudai kuchengeta ndofunga yafai zvikanzi uyu akaramba munhu uyu zvinoanzwa nemameeting ereconciliation. Mukomana arongoti akati garei odaidzira meeting, akati garei ari kudaidzira meeting totaura mukomana akarambwa vachiedza kudiscassa kuti nyaya yakarasika papi tofamba papi. Saka ndiwo pane confusion yake anzwa nemameeting ereconciliation. Iwewe brain dzako dzinenge dzakatonhora mbichana. Why ndichidaro ndeyoti iwe paunenge uchididanidzira uchienda kumeeting unenge uchiti ndiri kuenda kupi. What is it that you have to explain? What justification do you have to give? Kana wapedza kuudza munhu kuti auchada, kana wapedza kurambana kamarambana, why is it that you haugone kuramba zviri conclusive? Why is it that unoramba uchipromisa where there is no promise? Chii chauri kuda iwe chinoita kuti udide every day chauri kuwana ikoko? So by the end of the day the problem iripo haizi yemukomana uri kubvunza. The problem is in you. Ndiwo une problem panapa. Uri kuenda kunodi, kunoitei, uchitaura nezvei when you made your decision. So by the end of the day there are times when we want to give people my problems, ipo pasina ma problems. Ende rimwe ndakambotaura vanhu kudhara kuti vapfana vamazuva ano munoita semakarongeka but hamugone kurongeka. Kana pane chinhu chamusingagone kuita zviri emphatic is to say no. Unoziva munhu akaudzwa kunzi no, unonyatsoinzwisisa kuti hakuna imwe no inodarika apa. Ndorangarira rimwe gore ndina bhururu wangu ndokumva hata anoda mumwe musikana paya nemumwe musikana aive kubhiuku ainzi Kero. Saka zvikanzi izvo ndiperekedze, ndomva tamuperekedza. Saka tasvika paya tiri vaviri, bhururu wangu achida kuedza kutaura nyaya yake, ndomva musikana uyu atanga kuimba kamwe karwiyo kaimbwa kudhara kainzi I owe you nothing. Should I say yes? Should I say no? Akatokaimba karwiyo kakako achipinda mutakshop mavo maakanga achitengesa ndokumva atotanga kukontinya nebasa. Hapana akada kumboudzwa kunzi panapa hapana chichachinja. Rwiyo rwanyatsoimbwa nechuni ende rwaimbirwa mune zvakanaka. Ende munhu achibva ipapo haana kumboenda kunozvisungirira. Akabva achinyatsoziva kana pane munhu asingadiwe panzvimbo ino ndini. So by the end of the day, kana wafunga kuramba munhu, murambe zvekuti kana achibva ipapo anobva ari convinced. Kwete kuti unoramba munhu ndiwo unoenda kunomigira maputi kuchipatara. Unoramba munhu ndiye best friend yako. Unoramba munhu munenge muchingoita chat. Unoramba munhu everyday anokubvunza kuti waswera sei. Ari kuda kunyatsozive nekuswera kwako zvakanaka. It's obvious pamuri imimi handisi kuti hamuchamhorosani but hamumhorosani zvakanyanya kudai sezvinonzi mune kaukama. Ukama hapasisina panofanirwa kuzikanwa. Zvakangofanana neni handingafambe ndingomhorosa munhu wese mustreet ndosvikere kwandiri kuenda. Iwe wangofanana like anyone else, saka you need to consider this. Koya panapa vatete vari panapa vane mimba vakamitiswa. Munhu wacho akavamitisa ari kuvada asi ane mukadzi wake. Ameno pamai hamuna wanyatsopabata. Ane mimba akamitiswa nemurume wemunhu. Murume wemunhu ari kuda kuroora kuti aite chipare. Saka iye zvinezvi akubvunza isusu manje kuti ndoita sei nekuti munhu uyu ane mukadzi wake. Akunyepera kufunga manje. Nguva yese yakanga achifanirwa kufunga haana kufunga. Iye zvinezvi murima manje ndo maakutsvaga matches.
masikati anga ari mumba imomo, zuva richienda kunonyura anga ari mumba imomo, kuchitosviba anga ari mumba imomo, achinyatsoziva kuti panotoshandisa makenduru. Iye zvinezvi manje akuda kutsvaga matches. Iwewe uverenge vhesi kuna Mateo chapter 26 kubva pavhesi ya20. Mateo chapter 26 inotaura nezvenyaya yaJesu. Zvinonzi vakati vagara patafura vaakudya, zvikanzi Jesu akati, pakati penyu pane achandipandukira. Hanzi vese vakanzwa kudumbirwa nechemukati memwoyo, vakatanga kubvunza kuti ini here, one after the other vachibvunza. Hanzi vasvika pana Judhasi, Judhasi anobvunzawo, zvikanzi ini here, zvikanzi naJesu wazvitaura nemuromo wako. Apedza kudaro, vhesi yandinonyanyisa kuda inotaurwa naJesu inoti, mwanakomana wemunhu achaenda nenzira sekutarwa kwazvakaita, asi une nhamo unokonzera kufa kwemwanakomana wemunhu. Zvikanzi zvakanga zviri nani dei akanga asina kuzvagwa. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri. Zvikanzi izvo kufa Jesu achafa zvake nesenzira yaakanga akatarwa. Zvikanzi ane nhamo, ndo zvinotaurwa neBhaibheri, uyo anokonzera kufa kwemwanakomana wemunhu. Zvandoda kukuudza mwana wangu ndezvizvizvi. Zvandoda kukuudza mwanasikana ndezvizvizvi. Bhaibheri rangu rinoti nemazuva ekupedzisira rudo rwevazhinji ruchatonhora. Bhaibheri rangu rinoti nemazuva ekupedzisira vaimbodanana vanenge vasingachadanani. Bhaibheri rangu rinoti nemazuva ekupedzisira vanhu vacharoora sezvinonzi kuroora inhimbe. Bhaibheri rangu rinoti nemazuva ekupedzisira people will be marrying left, right and center. Bhaibheri rangu rinoti nemazuva ekupedzisira vanhu hana yavo inenge isingarowe, vachikonzeresa kusagarika mukati mevakagarika. Ndo zvinotaurwa neBhaibheri panapa. So by the end of the day, paraitaura nenyaya yekuti mamwe madzimai achachema mukati medzimba, raireva kuti vanochemedzwa netaipe yakaita seyako. Paraitaura nenyaya yekuti kune vamwe vanhu vachashaya school fees mukati medzimba, vaireva kuti mari yacho inenge yadyiwa netaipe yakaita seyako. Paraitaura nenyaya yekuti kune vamwe vanhu vacharambana mukati medzimba, vanenge varambaniswa netaipe yakaita seyako. Why? Pamusana pekuti kune vamwe vanhu vakaroorwa vari principled, vakati inini pachipara handigare, ndo vawakuenda kunodisplacer because you are thinking of yourself only. Saka Bhaibheri panapa Mwari anoita seakanyarara, asi Mwari haana kunyarara. Mwari ari kuti aiwa, vamwe vakadzi vacharambwa havo sezvakanyorwa mukati meBhaibheri. Vamwe vacharara vachichema sezvakanyorwa mukati meBhaibheri. Vamwe vacharara vakafasta sezvakanyorwa mukati meBhaibheri. Zvikanzi asi vane nhamo, ndo zvinodzokororwa neBhaibheri. Vane nhamo vachadzadzisa chiprofita ichi. Vane nhamo vachaita kuti vamwe varambwe. Vane nhamo vachaita kuti vamwe vacheme. Vane nhamo vachaita kuti vamwe vaungudze. Vane nhamo vachaita kuti vamwe vadisappointed. Vane nhamo vachakonzera depression dzevamwe. Vane nhamo vanhu vakadaro. Zvikanzi neBhaibheri zvingadei zvakakuitira zvakanaka dei usina kuzvagwa. Saka ndo zvandokuudza panapa mwanangu, kuti izvo iwewe zvingadei zvakakuitira zvakanaka dei usina kuzvagwa. Iwewe zvingadei zvakakuitira zvakanaka dei wakanga wakabva iri mimba. Iwewe zvingadei zvakakuitira zvakanaka dei usina kumbonzi makorokoto. Iwewe zvingadei zvakakuitira zvakanaka dei usina kumbonzi Joyce. Iwewe zvingadei zvakakuitira zvakanaka dei wakafa uri rusvava. Asi nekuda kwewapinda apo pekurwisana naMwari, nekuda kwewapinda kwekuonzera makuva mazhinji, kwekuda kwawapinda apo kwekupedzera noise zhinji, nekuda kwawapinda apo Bhaibheri rangu rinoti une nhamo number 1, uye zvanga zvakakunakira dei unge usina kumbozvagwa. Isusu chandoda kukuudzai, harizi rimwe remabasa redu rekushingisana vanhu muzvivi, harizi rimwe remabasa edu rekukuudza kuti hapasina zvekuita, harizi rimwe remabasa edu rekukuudza kuti chingofamba road yawakanzi usafambe, harizi rimwe remabasa edu ekukuita kubhabhadzira panyaya dzisiri izvi. Ishu iri panapa ndo maishu atinotaura every day. Tinonongedzera dish every day kuti inguva yekugeza munoramba kugeza. Tinonongedzera dish every day kuti izvo vanhu vaMwari ngativei serious, you don't become serious. Tinotaurirana every day kuti ngatirongekai, hamudi kurongeka. Tinotaurirana every day, siyanai nevanhu ava, hamudi kusiyana navo. Tinotaurirana every day, vanhu ava muenda kamwe, imi hamudi. Nhasi ari pauri, mangwanani ngasiri pauri, unoita sewakarongeka. Munoita semunefunga, nyamba musiri kufunga. Asi ndoda kukuudzai, zvandinotenderwa kukuudza neBhaibheri ndezvekuti une nhamo, uye dai zvanga zviri nani ungadei usina hako kuzvarwa. Unfortunately wakatozvarwa. Iyi yauri kuitai inonzi living in sin.
iyi yauri kuitai kurarama muupombwe nekusingaperi, iyi yauri kuitai kudhistroya vamwe wakavaka zvinhu zvavo, iyi yauri kuitai kupinda pausingafanirwa kupinda, iyi yauri kuitai kunopinda pachipare. Jehovha anoti izvo, inini Jehovha ndakasikira Adhamu mukadzi umwe chete, kunyange ndanga ndine maresources ekusika vakawanda. And by the end of the day, you want to fight God and you want to pretend to be confused where you are not confused. You know what to do, you know what you were supposed to do, and you know how you are supposed to live, and you come here and you pretend kunge wakufunga. Issue iri panapa ndeyekuti pawapinda Jehovha haakukomborere. All you need to do is to make a decision, and there is only but one decision: to think straight. Wakanonoka hako kufunga, so by the end of the day unosara une mabenefits ekusafunga. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, toda kutendai nekuti muri Mwari, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Taakusiya vana venyu mukati memaoko enyu, vabetserei vaite madecisions anobhadhara muupenyu. Muzita raJesu ndanamata. Amen. Tichafara pasara pera, tounganidzwa kumusha, apo toudza misumbu kuJerusarema itsva. Rufaro rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, toimba nziyo dzakanaka nemoyo yedu yotenda, Kristu mambo tomukudza kuJerusarema itsva. Rufaro rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, rufaro runotirindira nedzimba zhinji dzawakwa, Jesu iye wakadzira kuJerusarema itsva. Rufaro rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, rufaro rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha.